amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopemberera ugamba, umhare, ushingi huna namai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuEpworth kunonzi kwaRuben, uko kwataona mudzimai ane makore 41 ekuberekwa, letwin muchichwa nevana vana. Mwana wake wechipiri ane 18 years Tafadzwa ndiye ane dambudziko reDown syndrome. Mai Tafadzwa, kurizekwa kuno kureta. Kuuya kwataita kuno kwaRuben ndaimboziva kuti kure kudaro. Hakuna kukore zvekuti faneka mufambo pakareba. Mungatitsanangurire here Mai Tafadzwa kuti dambudziko rina Tafadzwa imi makariona muchingobva kusununguka mwana here kana kuti zvinhu zvekuti makatozozviona matodzoka kumba nemwana? Ini dambudziko riri pana Tafadzwa ndakazwa dambudziko rake ane 2 months nditori kumba naye, ndo pandakaona dambudziko raTafadzwa kuti mwana wangu mwiri wake ungori wiki, ndo mwana ndakazviita. Sikabva tadzoka naye kuchipatara, tadzoka naye kuchipatara ndobva ndirifeya kuti ndiende mwana kuCRU. Ndienda mwana kuCRU ndobva ataka kuzoma exercise kuCRU kusvika akugonawo kuzogarawo, kuzokambairawo, kuzosumukawo, kuzofambawo ndichikuenda kumaexercise kuCRU. Vachikuudza imi kuti endai kuCRU vakakutsanangurira here kuti chiri idambudziko ripi riri pamwana? Akandiudza kuti mwana wangu muDown syndrome, ndo masanukidzo akandiita. Saka kuti mukakwanisa kuenda naye kuCRU ndokwanisa kutomubatsira. Saka ndakakwanisa kubva ndaenda naye kuCRU ikoko ndobva akwanisa kutomubatsira mwana wangu ikoko. Kazhinji kacho patinokura kana patinoita vana vedu unotoziva kuti uyu asiyana neuyu, uyu asiyana neuyu. Imimi muchitaka kuudzwa kunzi mwana ane Down syndrome, wakazvitora sei? Zvakakubatai sei? Ndakabatikana zvakanyanyisa, ndikasvika pakuzvidya mwoyo, ndikasvika pakupoti naye Mwari, ko mutoro wakadai wamandipa ndinokwanisa here mutoro iwoyo? Asi ndakazongozvigamuchira semubereki wakatakura 9 months, ndobva ndangozvigamuchira ndikati Mwari chingoitai kuda kwenyu. Saka ndikutenda Mwari izvozvo. Pamakaenda kuCRU muchienda naTafadzwa, muri kusvika muri kuona kune vakasiyana siyana. Izvozvo pane zvakakubatsirai here kana kuti makatongosvika mukati ndandisingazivi ndikunosangana nezvakadai so? Pandakasvika kuCRU nedambudziko remwana wangu nematambudziko andakazoona kune vamweni vana, ndakati inini dambudziko ramwana rangu rinoita kunge rinani kumatambudziko aya. Zvakaenda kondibata zvakanyanyisa kusvika kungoti Mwari ka zvinhu zvakaoma. Mitoro hayo zvinhu urema hunowanikawo pavana, asi zvinhu zvinobata, zvinoshungurudza, zvinorwadza zvakanyanyisa. Mataura kuti imini zvakambokubatai mukadyika mwoyo, mukazvidya mwoyo, mukabvunza kunyange Mwari. Ko baba vakazvigamuchira sei? Nevamwe vehukama vakazvitora sei? Baba vakazvigamuchira, asi iwe ukama mwandakarorwa havana zvigamuchira. Vakati musha medu isusu hamusati mambozvarwa chirema. Saka ndakashungurudzika zvakanyanyisa, ndikasvika pakuperezeka zvakanyanyisa. Ndikati nai Mwari, kana mukarama dzikaramba munondiite sei? Zvoti hama dzaisatomubata kuti tibatai mwana anga asikakwanisi kubata mwana wacho, kuti unotosemesa mwana wenyu haatoiti. Saka akasvika pakutotenda murume wangu, asi ndotenda Mwari kuti murume wangu akaramba akasungira neni, akati zvinowanikwa mai mwana zvinoitika paupenyu. Saka ndongotenda kuti Mwari makapa mwoyo wangu murume mwoyo une rudo, mwoyo une unyoro. Zvodai anga akapindawo hama dzake izvozvo handizotodai ndiri papinhasi. Ndototenda Mwari toti Mwari makaita makamupawo mwoyo une rudo nemwana watakapiwa naMwari. Iye zvino izvi ndezvipi zvamunobatsirwa nababa pana Tafadzwa? Nekuti iye Tafadzwa ane 18 years. Asi kunyange ane 18 years mune zvinhu zvamuchiri kuitira kutange muchiitira mwana mudiki? Zvakawanda zvandinoitira mwana. Unomugezesa, dzimwe utopedza kutoilet, nokuti iye kuti afambe Tafadzwa wacho makumbo ake haana simba rekuti akwanise kufamba. Dzimwe dzenguva wacho kana aripo asina kuenda soft job, vanokwanisawo kumubatsira kumugezesawo,
ndikumuitira zvimwe zvinhu babashwa naripo asi nguva zhinji ndinonga ndiripo inini inoti babashwa nanga chienda kusolve job kuti tikwanise kurarama. Mataura veukama kuti zvakanetsa kuti vagamuchire mwana. Ko munharaunda mamugere imimi tafadzwa vakagamuchirika imi? Munharaunda mandakagara munomu mazuva ekutanga hazvina kugamuchirika asi izvezvizvi mavakidzani vatojaira tozviripo watozvijaira saka wakutomufarirawo akutomona yes iwe akutomufarirawo zvimwe zvezve asi mazuva ekutanga zvanga zvakaoma zvaisatambirika. Kuenda kwamaita kuCRU mungati zvakakubatsira here pana Tafadzwa? Zvakandibatsira nekuti mwana wangu wanga asikagari waigara waita upenyu kugara akangorara saka pandakaenda naye kuCRU akakwanisa kuita exercise akakwanisa kugara ukwanisa kusumudzawo ruoko kusumudzawo maoko ake kusumudzawo kutsika kuti adhana iro zvaari kuita izvozvi. Maitafadzwa mungatitsanangurire kuti imi zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguva moitei kuzosvika pamunosvikororara? Ini ndinomuka mapast 5 kuseni ndomuka ndotsvaga mvura noti hatina mvura toita mvura yekutotenga toenda kotenga mvura yangu ndodzoka ndonoti mwana wangu wamuka here ndobikira mwana wangu porridge nakuseni mwana wangu adya porridge mwana wangu apedza kudya porridge zvikuma 9:10 ndotora mvura ndogesa mwana wangu ndipedza kugesa mwana wangu ndotora mwana wangu ndoisa mwana wangu pakanaka ndozotsvaga munhu kuzosara naye ndomhanya kotsvaga muriwo ndobika chikafu masikati ndapedza izvozvo ndasvika ndapedza kubika chikafu ndopa mwana wangu kudya chikafu ndapedza kufidha mwana wangu ndondoita metsi dzipi pachikafu ipapo ndaone munhu wanenge ndasiyira mwana wacho dzimwe dzenguva mwana wacho wanenge akagara zvingotiwo panga pasina zvekuti ndoita metsi dzipi zvokuti ndoona kuti ndoita sei ndo zuva rangu nokushandisa pauti zuva rangu. Mati munotsvaga munhu wekuti ambosara naye muti mainotsvaga mvura nemuriwo inyaya yekuti here kwamunotsvaga muriwo wekure ndinotenga kwaRuben kumashopsi ekwaRuben kwatabva uko? Mashopsi kwaRuben ndokwandinotenga muriwo. Ndokwamunoenda netsoka? Ndotenga muriwo saka ndotosiya munhu ane mwana wangu ndochitomhanya atori mwana wekuti haakwanise kusara ari ega. Aiwa kuti asare ega apa ende hapana chaunoita paupenyu hwako kana une mwana akadai hapana chinokwanisa kunditi ndaitombotengesa musika saka ndakuti hapana zvandiri kuita ndakabva ndosiya musika wacho ndobva ndatongogara pasi noti ndibude ndichindotengesa musika ka hapana zvandiri kuita mwana wangu unongasamuri kusara naye. Pamberi paTafadzwa pane umwe muhombe kwaari nevamwe vadika vakamugamuchira sei? Vakamugamuchira zvakanaka vakagamuchira aiwa zvakanaka zvekuti mazuva ekutanga ndopanga zvikuti ameno zvichafamba were uchazogara were uchazoita sei were muse muhombo wacho ndozvaitobvunza tika zvichaita mwana kuti kusana mwazvichangoita ndefushuwa nanhasi atozvigamuchira ende ndomufarira ichitotamba naye zvakanaka. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Tafadzwa nekuda kwekuti Tafadzwa ane dambudziko riri paari? Matambudziko anosangana paTafadzwa akawandisa. Saka zvoti ndasangana matambudziko kuti izvezvizvika ndikafunga kuti ndibude handikwanisi kuti ndibude ndichisiya Tafadzwa. Mukakwanisa kuti uende kana kuti kumusha chaiwa hautoendi kuti unokwanisa munhu kusiyira mwana wako kana kazi pakati paita kuti uyai kuno mupiwa mari kuti mutengese mutoita part-time kenyu apo kapart-time kayo hautomasa kuti part-time uchisiya Tafadzwa wako. Saka matambudziko endosangana akawandisa zvokuti hapasina chingokwanisa kuti ndiite paupenyu hwangu.
Handisazvindodi. Kunzwe mchita ndaimboita zvemusika. Ndaimboita zvemusika asi ndakatosiya nekuda kwatafadzwa. Noti mwana zvapane ndikwanisi munhu apana munhu usikwanisa kusara naye. Apana unokwanisa kuti otora mwana chiriso kupedza utoilet. Otora mwana chimukwanisa kumugezesa. Apana unokwanisa kuzviita. Saka ndakati kuti tirambe chiita zvemusika izvi izvi. Azviite. Ndakabva ndatozvisiya. Ndibeta ndite zvekuona mwana wangu. Muri kuti mimi Tafadzwa haasiki. Tinonzwa vamwe vanomboti ndinomusiya akarara ndokudzwa akarara. Sei muchiva mati Tafadzwa haasiki? Tafadzwa haakwanisi kusika nekuti makumbo ake haana simba. Haatokwanisa kuti afambe ari ega. Saka kuti tikwanisa kumusiya ndikwanisa kumusiya Tafadzwa. Noti haakwanisa kufamba. Ukafamba ari ega anotodonha. Kusvika apa adonha ipapo akwanisa kuti achagoni kuti asumuke amuke. Mungauda munhu wanotora help yemunhu kuti akwanisa kumusimudza. Saka ndikwanisa kutomusiya ari ega Tafadzwa. Zvekuti zvinotomboitika zvekuti anotodonha motodedzera kunzi mwana adonha. Ndotoshedzwa kutoti uya muone mwana wangu adonha. Unokashotota afambe. Dzimwe nguva abude panzaro nemhepo. Padzimwe nguva ndokwanisa kubuda kuchimbuzi chako chako. Iwo bvasa rodo buda wegamba. Saka utoshedzwa kuti utori muchimbuzi moshedzwa kuti mwana wangu adonha. Ndotobuda chitomhanya kuti ndinonge mwana wangu pasi. Totomuziva kuti makumbo haana simba. Pakushaya simba kwemakumbo apa makamboenda kukliniki here vari kuti chii? Ndakaenda naye kuchipatara akambopuwa mapilisi akambopiwa asi hazvina kuchinja. Hapana chakachinja. Tafadzwa ane 18 years. Saka kana kuri kuti muri kuda kuenda naye zvichida kuchipatara kana kumaexercise kwamavita munozvifambisa sei? Tafadzwa ndinotomubereka. Asi izvizvi Tafadzwa wacho wato munhu mukuru zvekuti ndikwanisa chimubereka pa 8 dzanadzo. Nyama dzangu inochida kutorwara nato murwere. Ndoramba chimubereka ka. Ndokurwadza musana kutaura kuti musana wangu kurwadza. Zvese maoko aya anoka akudzimba akurwadza. Noti waubereka munhu mukuru. Saka ndinomazoza kurwadza kuti ndikwanisa kumuberekawo. Ndichiendawo naye kana kuni. Handichakwanisa. Zvichira pesa apa maitoti mukada kufamba naye kunyangwa arwara kana sei ndokutobereka kumusana. Ndaibereka kumusana nguva dzese. Asi izvizvi kwako kungowawarira asi handichakwanisi ndimubereke. Ko kuma exercises muchiri kuenda naye here? Handichakwanisi kuenda naye exercises izvizvi. Ndaichitoti dai zvaigona zvaikwanisika ndaonawo kana rubatsiro rwouchia aikwanisa kuisa pauchia kuti ndikwanisa kuti ndirambe chienda naye kuma exercise ikoko. Nokuti ramba ndichimubereka hazvichagonisi kuti ndikwanisa kuchimubereka. Asi ndaenda kuona rubatsiro rwekuti ndokwanisa kuona uchia kuti aiswe ndimise pauchia. Kwese kwano kachita kuti aende kana kuchipatara kana kupika ndokwanisa kushandisa uchia ndichienda naye kuti aende kubatsirika. Tafadzwa ane 18 years akatanga kuenda kuchikoro rini achiri kuenda kuchikoro here? Tafadzwa akatanga kuenda kuchikoro kuECD anga ne 7 years. Ndopakatanga kuenda kuECD kuCDA kwakazoti B pa 8 years. Asi izvizvi Tafadzwa anga kuenda kuspecial class pachizungu akona pakakudzidza. Asi izvi Tafadzwa achendi kuchikoro. Nenyaya yekuti kuchikoro kwacho kuti ndimubereke ndimeendesa kuchikoro chacho handichakwanisi. Plus kuti kana ari kuchikoro kwacho ukamusiya akagara pabhenji ari ega anodonha anotodonha pasi. Saka izvizvi ndatomboti ambomira kuti aende kuchikoro kwacho. Kuti pandazokwanisa kuona rubatsiro rwouchia kuti akwanise kuramba achienda mberi kuchikoro kwake. Usa muri kureva kuti Tafadzwa kana akagara pachinhu chisina chekusevera anodonha. Ivo havana kukwanisa kana kumutsvagira chiya chinofanira kunge ine zvemumasaidzi. Anotobuda anotodonha. Anotokana pachiya ipapo anotobuda kutodonha chiya icho iyoyo. Saka uchiya inozonaka kuti akaiswa mabhandi. Saka kana akada kufamba anodonha. Akagara kana pahombe anodonha. Saka kuchori kwava akaenda makore mangani? Kuchikoro akatoenda makore akatowanda kubva pa 8 years kusvika akazosiya gora pera pa 17 years ndopakazomira ane 70 years. Aienda sei kuchikoro ikoko? Maitomubereka? Ndaenda nayo ndomuendesa kuchikoro ndotoswera ndo kuchikoro kwacho ikoko kana wani dzikakwana ndobereka mwana ndodzoka nemwana wangu kumba. Kubva aine 8 years kusvika asvika pa 17 years muchidaro every day ndichiendesa kuchikoro. Saka izvizvi nyama dzacho dzakurwadzawo handichakwanisi. Mataura nyaya yekuti mane dambudziko remusana inini. Padambudziko remusana iro muri kurapwa here? Aizvi mari dzacho chikuti ndoenda kuchipatara kutorapwa handitorina. Handina mari yacho. Noti baba watafadzwa wanoita self job. Saka mari yacho hapana mari. Angochitoti mari yacho self job iyoyo imari yekuti ukwanisa kutotengawo kahufu wotengawo kamuriwo wotorarama nemhuri uchienda mberi. Saka kuti uzoona mari zoti uzobhadhara kadi $5 kuenda kuchipatara panenge pasitomboda mari yacho. Tinoona vamwe vanoti kana mwana aita dambudziko anoti ndiwangu ndegovha amuvharira mumba.
Tafadzwa munhu wekuti here ane shamwari vanomboya uchitamba naye kuti iye vanotoziva kuti kune nhingi kuna shamwari yangu ya. Tafadzwa ane shamwari dzakatowandisa anouya chitotamba naye. Anotamba naye katogara pasi pachitamba naye chitomuaraidzawo uzongobva uzongoenda umba wavo kwavo asi anga chitomwa shamwari dzakatowandisa. Uye anenge akangogarawo pasi. Akagara pasi icho chitotamba naye akagara pasi ipapo. Ko kuchechi munoenda here kuchechi kana kuri kuti munoenda kuchechi Tafadzwa akagamuchirika here? Kuchechi ndinotoenda naye ndoenda ndakatomubereka kuchechi akagamuchirika zvakanaka kuchechi toenda naye akamugamuchira ndizvozvo akagamuchira. Ko imimi semhuri munoitei? Nokuti unoti kana une vana vako unoti uyero uyu zvichida akangonzwa redhiyo anobva afara stereki kuti akanzwa mumhanzi tinototamba naye uyero uyu anoda zvekuona kana ari makatuni patv. Tafadzwa anofarira kuitei uye mimi semhuri chii chamunoita? Tafadzwa anowanza kufara redhiyo. Mukamuridzira redhiyo aiwa kana pakagara panoga anozungunika ropa rake kumhanya zvakanyanyisa anofara zvimwe zvisikaiti izvezvi. Kana mukaisa tv mukamisira makatuni kana maaction aya aiwa manga mamugonera Tafadzwa anozvinzwisa anozvifara zvisikamboite ndozvaanoda. Kazhinji totikaenda kuchechi tinoti kana tikanzwa nziyo yatanzwa tinoya tichiimba. Imi naTafadzwa anotoimba here munozoti mwana wangu anofarira nziyo iyi kana ndikada kuti takagara zviya tatandara tiri mumba medu tinenge tichiimba nziyo iyi? Tafadzwa tikati wadzoma kuchechi mukazoma nguva yemafasting Tafadzwa anomafara zvakanyanyisa zvoti kana mukatoona chichiko nguva dzake zhinji kumba anoka kutongoimba imba kutodairawo mubereki acho muchitomutsinda muchitoimba muchitonakirwa. Tinoziva kuti kana munhu dzimwe nguva kana uchiimba uchinyazo ndikufarira nziyo saka mimi mune muchitamba iye achikona iye achiimba imi muchitamba nziyo. Aiwa ndo achitotamba zvakanyanyisa ndichitotamba zvakanyanya zvekuti kana yobva azomwoyo kwekuyeuka zvekuti anobva aita mufaro wakanyanyisa anofara zvakanyanyisa akagara achiimba zvozvo chaizvo anofara zvoti. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Muchikamu chapfuura mai Tafadzwa vanga vachitaura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvekuti vanoti vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Inini ndanga ndichiti padambudziko randinaro dai ndaonawo wheelchair kunyanya dambudziko racho pana Tafadzwa raibatsirika. Dambudziko rekuti haasi kugona kufamba. Saka ndikaonawo wheelchair yaikwanisa kundibatsira kuti inini ndokwanisa kuita chimwe chinhu paupenyu hwangu. Wheelchair ndonyanya kuchema zvakanyanyisa. Nekuti kuenda kuchechi mukuenda makambereka. Mukanzi kukliniki kuenda makambereka. Chero kuri kwaanofanira kunge achienda muri kubereka. Asi takatarisa Tafadzwa ane miri muhombe. Ndizvozvo. Saka kuzvikwanisa sei? Ndotongoshingirira samai akabereka. Ndotongoshingirira kuti ndodi kuti wedo chiro chimusiya hapana zvanonga uchiita. Saka ndotongobereka kumusana. Saka chikuru dai ndanga ndaonawo wheelchair chifambisiro chokuti akwanise kubatsirika nacho ndochindinokumbira. Then chizokumbira dai zvaikwanisika ndaona kuti ndirambe ndakagara nemwana pasina chinhu kuita paupenyu hwanga azvibatsiri. Dai ndaonawo chekuti kana ndabatsirwawo ndakwanisa kupfiwa kana huku ndakirwawo chikwere chekuti ndakirwawo chikwere chekuti ndikwanisa kupfiwawo kana huku ndapuwa mabrera ndaona mabrera ekuti ndipfuyewo dai ngairi mari ndaona mari zvekuti ndakwanisa kuti ndikapfuwa mabrera ndabatsirwa. Ndoga zvazviri nani pamwe ndaikwanisa kuramba tichienda mberi nemwana wangu panotiramba takagara dai so hapana zvandinonga ndichiita upenyu chonongo chiramba chitouma.
pamba pamunogara imini ndepenyu here? Pamba painogara panapa ndepangu handiti, asi pamba panapa pakanzi open space zvichizi anytime tea time ndinokwanisa kutongoa grade pote kugrade. Saka pane patakapiwa tiende kuakira. Saka patakapiwa pacho akupiwa anotipa kana madhina kana simenti akwanisa kutipa. Saka ndachitokumbira rubatsiro kuti patakapiwa pacho tikwanisa kuona rubatsiro ndikwanisa kutipa wakwewo ndikwanisa kuti ndibve paopen space papapo ndiende kogara patakapiwa natafadzwa wangu. Noti chasara pakagredha rikagoya tisina kana boto chikwanisirwa chakwanisa kutogara mumaplastic natafadzwa ndo magomasho parakuzva taakutongoita kana gredha rikatongoya. Saka ndachitokumbira kuti dai takwanisa kubatsirwa taakirwawo taona pekuisawo musoro. Imimi pamakanga makapiwa panapa zvaive pamutemo yongo asi vakuti open space pakazoya pakusakuseviswa kuipetanga isinakuseviswa saka kwakazoya kwazoseviswa saka pedu pakazozi open space pakasima open space saka takazopiwa pekuti tiende kogara tiende kuwaka. Saka mari yechikuti tiwake hatina. Saka grade rinongokwana kusongoya anytime tea time rinongosvika grade ndotogara panze nevana zvekuti hamustomboziva kuti handitozivi kuti rirasvika mangwana here kana kusvika mangwana tozivi. Saka ndachitochema kuti daiwo takwanisawo kuakirwawo taona pekugara pane pandakapiwa ipapo takwanisa kuona pekugarawo natafadzwa nemhuri yangu yendinayo. Vanhu vanotati hanzi munamato waamai unobata zvakawanda unozarura zvakawanda. Imi makatarisa tafadzwa ndeupi munamato wenyu makamutarisa? Ndinongoti dai Mwari anga andichengeta akata Mwari akandichengeta ndoona kukura upenyu hwemwana wangu tafadzwa. Noti kana Mwari akanditora nhasi hapana munhu unokwanisa kugara natafadzwa, hapana unokwanisa kuchengeta tafadzwa. Semwoyo wangu ndinawo ine mwoyo kubereka hapana unokwanisa kuita mweya mwoyo wandinawo kuti akwanisa kuita tafadzwa. Saka noti dai Mwari manga manditungamirira mandichengetawo machengeta naye tafadzwa wacho machengeta mhuri yangu matichengeta tagokwanisa kungorora munhu zvakanaka. Kunoku kwaRuben kunoku kana kuti nzvimbo yeEpworth vari padhuze mune here vamwe vamunozivawo vane vana vane matambudziko vane urema hwokuti munombosangana pamwe chete? Vari patoziva varipo watotoziva totosangana navo tichitokurukurawo ndichishera matambudziko avo ndichitoashera angu. Ndeapi mashoko amungade mimi kudzidzisa vamwe vana amai vane vana vane urema? Inini ndinoti kuna anamai vane vana vanorama neurema musavharira vana venyu mudzimba, budisai vana pachena kuti mukwanise kubatsirwawo nevamwe vanhuwo. Mukawiga vana venyu hamukwanisi kuona rubatsiro nevamwe vanhu. Saka mukabudisa vana pachena vanokwanisa kupai mazano kuti dai mwana wangu mwadaiwo purazi vana vanorama neurema ndotokurudzira kuti dai ane vana vasikafamba yaya ngaendere kumaexercise kusiyara yu vanobatsirika vana kumaexercise zvakanyanyisa vanobatsirika. Dzimwe nguva mukurarama tinoona vanhu vanenge vasinganzwisisi vanobva vataura zvimwe zvinodzimba mwoyo zvinodzimbira vamwe. Imi makambosangana nazvo izvozvo zvekuti vanhu vanotaura zvekuti unosara uchiti patini ndaukumbira kai? Ndizvozvo inini sekutenga panapa ndakapatenga ndichizotenga pasi pamba panapa ndakatenga kutenga panapa anhu akatobudisa mari mokuti akatenga stendi nekuda kwemwana wavo akanga arombera mwana wavo kuti akwanisa kutenga stendi. Saka zvakatondibata ndikatomborwadzirwawo kuti asi izvozvo ndikarombera mwana kuti nditenge muno muEpworth izvozvo kurombera mwana upenyu mwana kuti nditenge here panapa here ndakasvika pakutombatika ndikatomborwadzirwa. Asi munhu anotora mashoko akasiyana siyana anotora mashoko anorwadza mashoko anobuda mukati mwanhu akawandisa anorwadza mashoko anowana. Taona muchipa chenjedzo kana kuti kupa advice kuna amai vane vana vane urema kune vamwe vekuti vanenge vachiti ndinhingi ane mwana akadai so. Izvozvo inini unonga ane mwana asina urema uya handiti ini zvakatomboitika pendere manzwa ndototi paseri pangu apa mwana wangu aiti akaenda pambawo aisimuseka zvezve echimusema echimbata chimurova achiita sese asi maza zvinhu zvinoita Mwari paupenyu akazondobva azozvitakura iwo chita zvare chirema nditi sei handinichi mwana inosemesa mwana inosemesa unoti sei mwana wangu asi zvinhu zvoita Mwari akazozvitakura masoro kuzvitakura akazozvarawo wangu ori nani pane wakazopiwa naMwari. Pandakaenda ndichiita makorokoto ndikatadziseka urema wavo. Tinokutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.